Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Sekuru makadi. Ini ndiripo zvangu hamene makadi. Tizinani isusu ari sematari. Matari ari right. Handiti ka. Vari kuera wazukuru. Vakawandisa. Ndisi kuti vapedza. Handiti. Chinopa kuti vanhu vauya pari zvinhu zvichitiwa. Kana pasina basa munhu wamuona achisvika ipapo. Saka vari kuuya. Handiti. Ndikuona sekuru chimwe chirwere chandiri kunyanyotrakirwa nevazukuru vakawanda. Chirwere kubva kumhuri dzakasiyana-siyana, mazera akasiyana-siyana. Chirwere chekurasika pfungwa. Chirwere ichokwadi. Ende vari kuuya. Hatisi tinogona. Tinotrya. Vanhu vanogona ndo vanenge vari kunze ndo vanoona kana kuti mutambo webhora ndianoziva kuti apa bhora riri kutambwa apo uye agone kutamba bhora. Saka tinomboita kuti zviite. Handitika. Tiri kuona nhasi Kim ari munomu. Kim ari munomu. Mawiri akaita kusvika pari zvino sofa zvakufadza kana vabereki vacho vari kutenda vari kupupura. Anopupurai vanhu. Ini handisi kuti ini ndagona asi kuti ini ndichazonzwa result kwavandoda mumacomment section kuti muri kuonawo sei nematangiriro zvakaita nevanhu mashoropodza yaita kuti mwana ngaaende kuchipatara hai zvepapapa apore. Ndivachataura ndivachaona nemaonero yavo nemaziviro yavo. Handitika. Pakanaka sekuru. Baba namai Kim nasekuru aKim makadizve. Ndikuona Kim akutondiwevha. Handitika. Parise pano pasekuru kaningu. Handitika. Rega nditange kunzwa kuna baba waKim. Baba waKim. Kuma Robert. Amira sei musikana. Musikana zvachinja vakabva kusvika panapa. Aizva zvingamboita. Kana ndinasikatomborariwo. Zvichita kuti iye anga asingarari saka isina totambudzika nezvaitoitwa naKim ndasamufara. Saizvizvi zvaandafara chaizvo. Kim atochinja atoita nyaya dzekuti andotaura kuti ndinoenda kwakati, mama anoenda zvakati, ndisandotaura sekuru ari kupi, andobvunza zvakatowandisa. Saka ndiri kufara zvakanyanyisa. Ndazvaramba zvakadaro. Sekuru pane nguva dzimwe makore avo ekurarama. Handiti. Makauya panapa rini zvii? 7 ani? June, July, August. 7 August. Handiti. Tiri pano tingobatsirwa nasekuru tichite zvakanaka. Sarongoporoshiwa zvezvididi zvaita zvatonaka. Handiti. Totenda. Handiti. Amai waKim, muri kumuona sei musikana? Handina mashoko okutenda kuna sekuru nokuti zvakanga zviri mwana ande anga ndichitarisira kuti mwana angazogona kutaura neni achinditiwo mama ndoda chakati, mama ndine nzara, mama sekuru aripi, mama vari kupi. Kim anga asina nyaya nemunhu. Munhu anga agara 24/7 achingopopota achirova vanhu but kunondonzwa kufara singaiti. Ndotenda kuna sekuru ndasina kuzvitarisira. Chokwadi. Aiwa, tinotenda. Sekuru aKim. Makashi. Muri kumuona sei muzukuru? Muzukuru ndifadza zvikuru. Pandauya pano nokuuya kwakaita zvachinja zvisingaiti. Pandauya pano nhasi zvanhasi. Angondiona ndavamuona akarara panobhandi. Ndamupupura achibva angoti ndisekuru mauya achibva amuka. Ende tunwa dheiti. Makaroora here sekuru. Ndikati ndoda kundoona mbuya mutsva. Mazoona zvaanga asingamboiti mazuva ose. Saka nokundotsvaka dhedha wacho nokumushaya zvaanga akarara mumota tobvunza mai vake mainini vacho vari pano kuti vabuda ndabva ndazondogara anga. Saka sekuru handingagoni kutenda pamwana iyu. Ino zvaramba zvakadaro, Mwari atikwidze mwedzi gomakore okurarama. Sekuru ndinotenda zvisingabviri. Ino zvangoramba zvakangoita sezvo. Mazviona mai ndokutenda kwangu ndingangutaura. Handitika. Ndinoona baba paipi pamakambo mazuva makatanga kuuya pakamboita kuti tinenge tumakakatwana nehama. Vamwe vachiti baba vari kudzvinyirwa kodzero dzavo kana kuti sekuru vari kudzvinyirwa kodzero dzavo, asi makaramba mukati hapana kwandiri kuenda. Ndiri kuramba ndiripo panapa kusvika muzukuru wangu aita sei apora. Ndizvo. Pazuva ranhasi mungade kutiwo shoko rekuti chii kuhama dzenyu idzodzo dzakanga dzisina kutenda kwakanyanya
pakurapwa kwomuzukuru wenyu. ndizvo Mashoko amungadi kuvataura pazuva ranhasi kuhama idzodzidzo ekuvakawo ndeyekuti chii? pandinotaura mashoko okuvaka ndopokuti izi tasarirwa nopinda kumusha. Tikaenda kumusha manje ndipo ndozoona kutaura kwakanaka maererano nokuziva kuti zvinhu zvafamba sei, nokuti ndingangotaura zvimwe zvinhu zvondisingazivi. Ini ndogona kutaura zvondoziva kana kuna sekuru avo. Patakava nomwana uyu panapa vakati inda kumba, ndakavarambira ndikati handidi kana muzukuru wangu akadai. Ndakagara pano mwedzi wangu utokwana nokuzokumbira manje kuna sekuru nokumutendera nokubva ndaenda kumba nekundaiva ndava namapepa emagetsi. Saka kuti nditaurire hama dzangu dzokunze ndokuti muzukuru wangu kana akaramba akadai zvinoitika kuti ndiwe ndinokurudzirana navo. Nokuti iko zvino ine indogara muno ndindega. Vana vangu vese vari kuSouth Africa manje ndokuva kana vakaenda manje kana vaenda manje vondoonana vachiona zvakaitika kuno mwana. Saka ndokuti ndigogona kutaurawo kuti zvakamira zvakati nokuti ini zvondifadza. Anditika aya ndinotenda sekuru. Abva kumhuri, kubva kuna baba, amai nasekuru, munagamuchirawo sei? Ini nangu mashoko akutora akanakisa chaizvo. Pane rimwe shoko randautaura kutanzi kukura kwembwa hakutasise nzou kudarika. Mukubatsirwamo kune vamwe vanhu vanenge vakabhiriswa machechi vakavimbiswa nebhaibheri shoko raMwari, vamwe vachitorasiswa, vamwe vachipinda mugwaro rakanaka. Saka munhu ukamuudza kuti uya tibatsirane, mumwe anotanga kutaura zvisina basa kana kundishoropodza, but izvozvo hatimbozvitya mani nechikonzo kuti kukura kwembwa hakutasise nzou kuba kudarika. Imbwa dzondohukura nzou inenge chitodarika chitendo kaita sei kanenge chienda. Saka isusu kana munhu akataura zvinenge pamusoro pebasa rekubatsira vanhu hatimiri, hatiteerere mashoko iwayo, hatina kana basa nazvo. Nekuti pane chakanaka chese chakaipa chindowanika ipapo. Kuna mwana anoda kukanda madhaka pabasa rakanaka but hatina basa nazvo. Ende vanoda vanouya vachibatsirwa vachipupura saizvozvo basa richiendera mberi. Kimu tiri kutoendera naye mberi nokuti paakasvika pamwe pakaipa. Ende enge rinoizi pungwe yakada kuchema chicheche, yakambomira chicheche, angoita zvisina basa, akada kupfekenura noizi zvokuti vanhu vangasingarari. But isi takaziva kuti no, dambudziko riperi tofana kudai. Saka tafana kungocleana, tonge taclean up zvinhu zvese zvapinda murungano. Mwana odzoka kuchikoro unodzidza, kana achienda kuchechi nyarara kana achizoenda kuchechi vanozoenda zvavo kuchechi asi tavabatsira muchivanhu. Handitika ndofunga ndo mashoko angu anese kuchinjiro Zimbabwe. Vanotutuka tituke isitereka hatina basa nazvo, tishoropodza isitereka hazvina kana basa, hatina basa nazvo. Ende hapana zvamunenge muchitoita bosi ndikutopuwa simba basa tichienderana naro mberi. Ndanzwa sekuru vachiti zvichida vanogona kuzoita urongwa hwokuti kuendwa kumusha. Ini ndichirangariro dare richimbotanga raimbonziwo panofana kuendwa kumusha. Panozomira sei? Tinoenda kumusha. Pane vakambouya zuva randakavapa ndoona kuti amusikana asi right, ndikati angatimbomira 3 days tichimboona kuti zvakamira sei. So tamira kusvika 3 days dzedziya ndobaza zvamboita kakupika mushana patamupa mumushonga kusvikira aita normal zvokuti tinosvika ngototaramira nyaya muchitokurukura muchitomubvunza achitokuudza zvinhu zvokumashira because munhu anenge ane problem yavo kwamubvunza musha anofana kukuudza. Saka urombo kuenda kumusha hatisi kumira, tiri kutoenda kumusha kuti tinopesa basa sekusina kwatakaita kuya. Saka kune vamwe vana vasingabhirivhu, vanobhirivhu machechi, vanobhirivhu zvinamato zvavo, hazvina kana basa. Chikuru kupona kwemunhu patinenge ndinenge ndisiya kana takatupa sei shure redu ndekuti vanhu ngavapora. Handitika aiwa ndinotenda. Amai Kimu, manga muchibatwa sei pano nevazukuru vasekuru? Ndotenda zvikuru. Pano takagara handidi kunyepwa, chinodya chikafu
makuseni tii, masikati sadza, manheru sadza, kugeza pamadiro. Aiwa handishori. Aiwa handishori. Handiti. Mato ni mwedzi ne1 week muri panapa manga muchibhadhariswa mari mavita se mavitenga chingwa tozi. Kwete kwete zvindakazvifarira nokuti kana akatombozvitaura no ndakataura naye kuti vedu weka sekuru vane mwoyo wakanaka nokuti panyaya dzechikafa imari yawaibuditsa every day kuchenga chikafu but ndopakutenda kuna sekuru aidya kimu kimu ari kudya handiri Zim News Bit TV. Kuranga. Makadi wasukuru. Nchito yani ya mara me. Basa renyi rapera. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani. Yeye pasa mundu apashema mkwara ya pali. Kima akutudzuka. Kima sunungurona sekura akuyenda. Asija kupasa ni mkwara makafika mungu chimpasa mabotisha chaka mabotisha dash. Lati mutsage my bottles 10. Nokuti mushonga muchampa pazopi kumauro pedzisa hondo asidzamara asi masunungurwa zvapera zvindizvo takatambo zvinhu zvacho tazvibata wanonokamboleroka murapashi tapata pomwe ndonkani apa imi kuona kwanu mukuona utane imimi pakuona kwenyu nepamakauya muri kuonawo zvakamira sei aini sekuru ndinotenda zvakanyanyisa chabwino nokuti kimu takachimusunga mubhazi chabwino kwatatiri kwese kucape town wavo anga asingarari achitaura zvisinganzwisiki asingadyi aingorora achingotaura usiku hwese kuenda kubasa tasingawasienda kubasa tara takamusunga makumbo nemaoko chabwino patasvika pasekuru panapa zvakapera zvese chabwino kimangu kadiki kangosara chete ndokangosara zvese zviri 100%. chabwino tinotenda sekuru chabwino vana vezimbabwe kana mune maproblem akasiyana kimu wena sekuru kanengo chabwino andinazvondera ndega ina nakuti azokona zvemafilmu akaita sei ndakasvika kubva kucape town panapa tichirapwa nasekuru tichidya pano kumwa tii makuseni masikati sadza manheru sadza tichirara tichigeza mvura inopisa hapana maproblem takambosangana nawo please vana vezimbabwe batsirikai muvaona mavhidhiyo yedu matangiro akaita kimu munomaziva imini vachiti badrugs chichi vachitaura varaida vachasemadrugs asi kimu mudu munoyo kana mafesi yake masaka anga achidzoka tamadiki wake mari kurwara mwiri wake ukadzoka tamudiki asi kimu wati wafiti atobvanya yadhisi yasekuri aita zvaanoda achitenderera savana vezimbabwe totenda seutanengo marobert tinowatenda futi ndo akaita kuti tisvike pano tatisangana nasendi ratatinaro kana sendi asi takataura naseurobert tiri cape town tikati mwana akatofira mumboyo hatinanga na mari kuita sei yekuti batsirike nemwana mungarobert adondo wari musanetsekana ndira naserukanengo takazopuwa nhambe paserukane kuti tasvika papi tasvika pamutauni tivatraptix kubva ikoko tikatambwa zvakanaka hatinga dambudziko tinotenda manje zvamatotaura kudai so kuti musina mari makatifonera muchaona zvichaita foni yangu niwe kana ane mari wese anenge achingoti handina mari mukomani but ndisizichi kwasekura aiwa hano aiwa kutamba hangu ende vana vatati zvamakaitira baba akimu imutadza nekutitira inenge yamhosva impano ndifuna mbokutendambo mafara. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani. Mweya mpinda denga mashi. amaya wanopinda denga yao Mwana asi wacho wakubereka. mwana uyo asi wake ukubereka Asadaimira mwana kuchengeta ipo pano vantu vanyinji atodziva kuti asi mwana wachi. vanhu vazhinji haatozivi kuti asiri wamai vacho Mama wacho ari kunze kwadziko? amai vacho vari kunze kwenyika Ndokutsvaka kubiri. vari kutsvagawo mhanya kutsvaga mari Uyo kudza mwanzangu ndiperekeze ndamai guru namai nini. mai guru namai nini Munzvono utano. Mukadzi womukoma. Ndikuramba kuti kunjoko. taurawo kuti kunzoko Kuna vamwe mai guru namai nini akwanise kuchengetana navana. mai guru namai nini hakwanise kuonana kana kuchengeterana vana Mapezesa? madzisisa Iti zvinchita nang'ono meshi. izvi zvinoitwa nevanhu vashoma Kimu
aidzvinyirambo Kimu aiita zvese tsvina kuzvirutsirambo kurutsira asi mweya aikata basa chichengeta asaibata semwana wangu ndokungoita zvinhu zvese. vangasi anozvikwanisa ngoti Vanhu vangano ngaona angaita zvinhu naye mai Kim Pomwe naye mai Kimu wacho ngamutende mutsikana anofanira kutenda amai avo achigona pansi achirara pasi pamwe vantu vawanda menshi pamwe vanhu vawandawo amutsidikidzana ngevantu vari kuchitokisi menshi vanorara akatsimbikidzana nevanhu ngovanhu vari muchitokisi vantu vanenge wandisana vanhu matambudziko vanenge vawanda panapo vane matambudziko iye achichengeta mbuki iye achichengeta Kimu. iwe Kim Kimu uchachita tani namama akuchengeta mbonduzambu uchata sei namama wakuchengeta nguva yakareba? Don't worry, as soon as I get paid, as soon as I get paid, you know more. You know. ati tani mweya unatanda chizungu chachembo hanzi pandinongoita mari chete amai ndinokuitirai zvakanaka ndotakureva ehe upaya kurapisambo Ko baba choitirei? Don't worry, it's also on the list. hanzi aiwa baba varipo uyu papa uipani nakurapambo chanipasawo chani Hanzi ko inini nasekuru ndifuna ulera nashona ndifuna ni chizungu izi ndifuna ni chizungu reva I wasn't fun number, you know, send it right. unosendera kubisingasi Don't worry, I'll see. Don't worry, number enjoy, Maria. hanzi ndichakutumirai asi kwete izvinezvi ndikatera mari ka ndichambotanga ndambozvifadza inini ndozokutumira wemimi bwino aiwa zvinofadza baba namai Kim nasekuru vakima sekuru vakima akamboya pakamboita kutaura asi vakataura vega nemurume kuti ina hapana kwandiri kuenda kana vakaramba kudzokera kumba kwavo kugrendorazve vakati hapana kwandiri kuenda dzimwewo hama dzakamboda kuya dzakataura mamwe mashoko vakati inini ndiitese ndisiyei nokuti shuviro yangu ndiyo kuonawo muzukuru wangu achiita se achikura achitamba nevavo saka sekuru tirakuvatendawo bhozi ndana baba vashoma nana sekuru vashoma vanomirawo nemuzukuru wavo bhozi vanova vachiti ini pangu ndakapedza ende dzinenge dziri nharo dzekuti ndakabata ndisingazive saka inini chi handina basa nazo asi vakabvuma vakati sekuru kana ndakabata nekusaziva ndibatsirei inini mubatsirawo nemuzukuru wangu nokuti zvakumona achiita se achikura achifara semwe mazukuru saka indira kutenda sekuru nekubvuma nyaya dzavo nekumira nevana vavo nekumira nemuzukuru wavo kuti ndizosvika pazuva ranhasi ratiri ndiramumafara dani nhumbure vambo For these and more stories, tune into Zim News Bet TV with Robert Tafumani. mwana akumenya zvindhakwa madragi vari kupona ifefe ko vanhu vaya kudza kuti endai kwakati mwana waye ari kudhakwa nemadrugs vari kupi izvozvo? avo ndo vachatonyara sekuru vachiona mwana akutoidzira kuchikoro zvakare chadidi akutaura zvaanenge achida zvese achitotaura zvonzwisika vanenge vakunyara mwari achavakumburira kana vachiramba vachifunga zvakadaro kotani vantu ambajaja imbanisana namalisa nchito ko vanhu vanomhanya kujaja kumberi ukuendesa ndapedza basa vanhu vanenge vachida minana sekuru impano mbachita rini minana mishi handite minana impano mbachita rini minana handite minana kuna wale vantu ambatenga fesi yanga achika patelefoni paombo kana vamwe anotora fesi yangu achisa achita zvimari achisa zvimari kuti ndorombesa impano imbarombesa rini ina handirombesi dai ndairombesa upano dai ndairombesa dai nachikaro nanyumba mishi dai nedzimba dzakawanda nemotikari dzakawanda ukumvesesa ndikutoitsvakambokobiri kwete yakuromba mari yacho ndikutoitsvagawo kwete kuromba vantu ngareke kunamiswa kuja vanhu vasanyeperwa kuti vanzi zvire zvikobiri zviri zvanitenga zvamatelefoni zvire kuika zvikobiri meshi mari dzedze dzavanoisa pamafoni dzedze vachiti tine mari iwo pakuyangana nanhamo yakombo iwe pakuona nenhamo yako uberewa mazhi nekuda kuromba obva aenda iko kubva birwa mari yacho unoromba tani unoromba sei zvidafanana muntu zvakafanana nemunhu upinda musidhadho munhu upinda muhararo iwe bwera nakobiri yako uda kugura kana televhizao wauya udatenga tv wobva munhu ati chagwa kobiri yagwa kobiri obvanza ngatigowane mari yadonha pa iwe gura nakobiri yako njake iborosa iyo yavantu yakugwa njache iye adonhedza ende yake muzi iwe ntonga kobiri yako omudza kuti nhonga ine mari yako itaraki una laki meshi une laki rakawanda nonga kobiri upita nhonga muzi nimbana yanga mudza kuti yangu yandinayo yakatokwana mapezesa zvikuchitika tuzvangurevathu zvinhu zvatu ureva ndikuchiita koko kutaura kwandikuitawo ifefu musidhadhi izvozvo mutauro marowa teshi marowa 10 vantu nhasi mava kudorwa 20 mamwana kunorowa 15 zuva nazuva zuva nezuva
chikiri chimwe chamukara muchiuzo wangu kuti una chagwa chinonzi chikiti chimwe chete chinomoza chikiti chimwe chete chimodzi chikiti udzambo azurova chikoma skiri imwe chete umwana bwera pano kuona izvi kuona izvi adamenyewa kobiri ati muna kobiri atazayangana muna izvi basi chichati chimwe ichi umwe akatobiriwa atiberewa kobiri akatobirwa mari na kobiri iyi kobiri amene pangobiri zingasi dzose chikiri chimodzi amenyona chikiti chimodzi hazi skiri rimwe chete chinchitwa chikiti chimodzi hazi chinoitwa chikatsi chimwe chete chikiti zvinchita zvazvo zvingaite apa kureva kwadzukuru wanga taura kwazukuru wangu ndikukufunani ndinokudai mwense muri kumukunza kwadziko ese muri kunze kwenyika newense akudwalirwa wambo na matenda akupenga rwere wekupenga nimthandiza popano ubatsira panapa kwete zvakunama kwete zvokunyepa tambesana tawirirana uyu makaenda naye meshi uyu mukaenda naye makakharambo madzuwambo madzuwa matatu mukaona magara naye mawiki matatu mawiki matatu mudzoka naye kulizivu munodzoka naye kuri muchibwera chimuyangana anouya achimuona kozi kuna vamwembo vantu vatoshuwirambo kuti aramba achichita zvaachita nokuti kuna vamwe anoramba achishuwira kuti aramba achiita zvakuita impano ndaima vantu aitukana dzina rangu ivhevi mazuva achatukika mashi inini vanhu vaitukirira zita rangu mazuva achatukika lini mazuva achitukika manje amuti kanenge ampengo kanenge anopenga kana akareva basi kana kareva zvanenge arevambo iyo kana kataura zvanenge ataurawo unoona weka nyamara weka areva achitukana wale waye anenge achitaura zvanenge achitaura waye ndoanitama ngabwera kuno meshi ndoanomhanya kuya kuno kumanje achitibwera mudomona masaji pamudaika vhidhiyo ndindareva zvakuti pare sekuru muona pavhidhiyo paye ndindakaisa meseji yekuti asi ndazo mpepo yandipatamo ndabwerambo saka mhepo yandibata manje ndauya manje mbezesa zvikuchitika toto zviri kuitika izvizvi ukaona munhu chichorambo mupostori ukaona munhu uchishora mupostori polisiya mupurisa timateriko imbavha chabwino ndipe mafara manyinji hana zvakawanda zvekutaura popano kubwera kwandikachiita nakubwera kuzopasanisa ukama wantu nini kuya kwandakaita hana kuzopesanisa vanhu pakugara vantu mipo mutsudzuke kimwe aweke madhara kana kuti kimwe api pana pakainga baba chabwino muchengeteni bwinobwino madhara chengetai baba zvichitika zvinoitika pakukwatama pakurarama tambesana chatawisambo ife chatairwisa isusu tawisa kuti mwana apore kuti mwana apore ndo zvachiitikambo wale ana kutubu wale ngaachireva meshi nchito tamatisa waye ana kutubu waye hanzi ngaachitaura basa ndapedza ngareti ngatitukwanika atuke ngatuke meshi ngatuke katone kimuyo chabwino pandakasvika panapa ndakimu ndandizoraga nebvumbo asekura nakwaudza ndikati kanambobvisa nenyaya yemusikana ndiana ndafambira mazuva ndada kuuya iwayo ndokuparakatanga mukarega nonga pamavhidhiyo ekutanga nonga munhu ndatokamira tada kutofamba ndikaudza sekuru kumwana tafambirawo soro wangu asiya zvemwana ndoita sei ndorapwa gumbo sandangonyara ndati wapuwa mushonga here kuti anichapuwa sekuru ndichinyara kutaura nezvegumbo rangu asi ndaitaura gumbo rangu rapora inora rakutopora ndaitotadza kufamba motoriona gumbo iri please gumbo rangu ranaka ozoya zvimwe zvaichitaura vanhu vachiona pamavhidhiyo asekuruka vanga vati ndizvemufirimu ndakatoona ndagara tuma ndiri panapo sane chingoonawo vachiuya vachipinda vabuda kumata nezvechiko chingobvunzabvunzawo takarenga taitiri pano tane 1 man tichingotaurawo tane 2 man zvinozoita hatichinja kimu sadazoona vana rumbi kana makamboona rumbi achibuda vana rumbi takazoona panadziwa kumareviewo tandirumbi zvo tobvunza kuti rumbi nasekuru vanozivana havana ukama kurava kuti hazvii zvemufirimu iri ndizvechokwadi kuna primu aifamba aigwesha nedumbu aitashangara nyoka tikati hamena vanhu vasekuru vanhu vanga achingotaura kamunhu achiguta ake ari panenge ari achingoti koza hataona nhamo yatakaonawo ukausvika pano paground pasekuru ndopana kuti ichokwadi vari vatiziva vana kimu vakaona nakimu tiri pano hatisi hama dzasekuru sekuru vakati kutibatsirawo kuti tione kuraramawo vachataura nezveriwo kuti vana kimu tovaziva vavane 2 months vari pano kimu akaita zvakati zvakati but kimu avachi avaraiti saka hazvizokunyepa izvi indazoona ndega ndiri pano ndaimbota zvokufunga kuti ichokwadi icho unongo chingotaura munhu zvokupenga zvokusaziva kuti
kubatsirwa ndikupi asi sekuru maita makaita basa sekuru manje zvandinoita manje baba Kim munhu akandifonera kana kuti akanditsvaga ine dambudziko rake akanditi ndiendese kwasekuru Kanengo handimuendesi ndinofanira kumupa nhamba yasekuru Kanengo neadhiresi oya ega asi munhu akauya kwandiri akati ndine dambudziko rakati ini ndinoriona ndariona kudaro ndinozotsvaga sekuru varipo panguva iyo sekuru Kanengo muriko here kune muzukuru andambudziko rakadaiso aiwa ndipo ndaenda kuMozambique sekuru Nhingi muriko here ndine muzukuru andambudziko rakadaiso uya kana ndiriko woita sei ouya ivo vese amuri kuona anarumbe vaya havana kumbotanga nekutaura nasekuru Kanengo vakatanga nekuya kwandiri izvi tinozviitira kune vanhu vaya vanoti madhirama ende kana ari madhirama kudaro mimi ndofunga baba Kim kana kuti nemudzimai wenyu achitanga kutaura nini tinozvichengeta izvozvo nhoroondo iyoyo kuti honai munhu kana riri dhirama ndiye akatanga kunditumira meseji takafonerana apo takataura zvakati takazomuti ndataura nasekuru Nhingi vati uya kuno kusvika mazita sei zvokuti imimi dai makatonditi muda kuuya kwasekuru Kanengo dai musina kugara ipapo pamwe muri kwasekuru Nhingi uko handiti mazvona tiri kubvisa nyaya yekunzi ana sekuru vanotenga vanhu ini ndinotenga vanhu handiti mazvona ndinotenga vanhu ndichita sei ndichivaendesa kuna ana sekuru vanoziva kuti ende ndinotoziva kuti ana sekuru vacho vandinoshanda navo vese vanogona basa chimwezve zvakare ndechekuti kuna ana sekuruwo zvakare vari kundifonerawo inini vanoda kushanda neni ana sekuru ava vana basa ravanoziva sekuru vanogona basa vanotsvagwa nevazukuru kwete kuti mimi sekuru ndimototi Robert aiwa kuna zvakadai saka zuva rega ndotofonera vana sekuru vanati kana muchigona basa itai kapo ini munondidii asi zva kuti vanenge vada kundishandisa kuti vabire vanhu mari handiti mazvokuenda tadosvika parengi tisingazotokuenda kupi tasvika parengi toburuka bhazi adzinobva tozonzi kwaseruka ndakati uyai kana mama ararameta sei mundiudza ndikayapinda kwese vanga sikabati mukoma Robert tosvika Robert isasvika kwasekuru atizoti sekuru api sekuru Kanengo ndobva takasvika pano sekuru mukoma Robert tokutendai tibatsire vanhu vese totenda inini kutenda kwangu ndoda kuti kana masangana nevamwe vanhu vandambudziko rakaita sairoro nemamwe matambudziko amakaona sekuru vachibatsira vanhu panapa imimi ndimavaparidzi veshoko ikoko ndokunditenda kukuru ikoko nekuti vamwe vanhu handikwanisi kuvaziva vamwe vanhu vakwanisi kutani kwandiri asi imimi panezenge pachifambawo Kim vanokati ko vavati apa munenge mandi zvikuru nekutendawo zvakare sekuru Kanengo ndakadzokera pa1 week apa ndakadzokera pa ndakangosva inzi takakuoneka paTV ndikati kupi wati vanhu sakaita sei sakeptanese hama dzangu dzese mafriends angu ese kana unongondi vachikufambawo ongoti murume takambomuona vachaa chikunza kuti zvakafamba sei ndovataurira nyaya saka musavatendai kuna Robert mubva matendai kunani kuna sekuru Kanengo handitika ini zvakutendawo sekuru nekubvuma kukugamuchirai musina kana sendi vakakubatsirai musina kana sendi ramakabhadhara musina mari yemushonga yamakabhadhara musina mari yedare yamakaita sei yamakabhadhara izvozvo zvinokuratidzaiwo kuti munhu yaanogona basa dzimwe dzenguvawo dzimwe n'anga dzamunoona pamaYouTube idzi dzinotungamidza mari stereki hapana chinobuda chimbondibatsira kana zvaita ndozokubhadhara muone kuti motaurana kuti chi handiti mazvona saka hayo tinotenda sekuru Kanengo nekukubatsiraegaisabhuku vavhare dare ndinotenda sekuru nokuita kwamakaita kwakandifadza zvikuru zvakwakandifadza zvikuru ndinotenda zvambutaura Robert ini pavakatauya murooro wangu nomwana wangu ndakati kana asina kupora zvechokwadi handindi kumba sekuru vavati indakumba ndikati hazviiti saka ndinotenda zvikuru zvisingaita ndotevedzera mashoko areva vamwe kuti vakataura kudaro izvo ndakataura kudaro handikangamwe saka pakuonekana kwedu ndokokuti ndainchida hangu kuziva kuti ndava kuwirirana navana vangu here kana kuti chii chaitika kumairana nemutoro wamaita wamamuna panapa saka ini mutoro uyo handizi kuti ndakusiyirai muhomework yekuti inini
ndichazobvunza kuti chakaisiwa nani. Sekuru vakataura vari vega vakati chimbinai muchakapadara. Saka ndiri kubvunza chakaisiwa nani chinhu chakadaro. Plus izve makambotaura pakutaura kwatakaita kuti baba uyu mwana wangu achaenda kumasvingo kundoisa huku. Handizi kuti zvapera here pano zveaitika pano. Chabwino. Ndozvinokumbira apa nonte problem. Alright, apa zvina kuipa. Ndisisa muzukuru wangu. Ndisisa muzukuru wangu. Tofuna kuti ntchito yako meji iwe udalira mafara kuti mpana ansikutudzuka mwana wangu asina kupora. Ande makati pana handisi kubva kusvikira mwana wangu apora. ndizvo. Impanda kalera kuti mwana wangu unomporesa kupano. Nditi ndakati mwana wangu anopora chete pana. Havakataura. Chadidi apa achitatani? Apa aita seya. Apuro. Chabwino. Chaikonzesa chiendo chatachosambo. Chaikonzeresa chiendo chatabvisa. Ompesesa. Kunzisisa. Tufuna nini mafara walewa mafara kuti mpano ndofuna nini kupesana wana wangu achandifuna one. Anomaita handisoda kuti ndipesane wana wangu ndichaziva kuti zvinhu izvi wana wangu tichazowirirana here. Tinowirirana mudhara wedu uyu. Chadidi. Mungamwongere chani? Munovavengere. Hativavengi. Inongora kana kachita muzukuru wanga. Ini kuya kwandakaita. Ndouza muntu tambudziko rake ndiribe kubwera kuzopesanisa vantu. Ini ndana kuzopesanisa vanhu. Wambesesa? Wanzwisisa. Ntchito yangu tatomaliza meji. Basa renyu tatopedza. Chamafuna kuti muntu apore. Chakaida kuti munhu apore chakaipa chabuda. Tapesana. Awirirana. Chabwino. Tudzukana. Tini baba wedu hativavengi totovafara chaivo tovavengerei. Zvatopera baba. Muchabviswa changa chirwadza mwana. Saka mwana vafurei. Tinotenda mukoma Robert nasekuru vanenge. Chabwino. Machifungunorawo. Chabwino. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.